Time for vindication. Ndadzoka muri yeZimbabwe nema updates manyama ndinogara ndakakubatira munoziva kuti inini ndakachibata kuti G ende ndakachimaster chigame ichi zvekutodaro jesu ende inini nyaya yangu mukatonditanga haipere saka madofo ese aya vaiti kulendi ndiori kukanganisa vanhu uri kuti asechua pano tichitaurirana muchitrial kundipawo yenyu defense and a lot is happening. I say it's bad news for team race ana Saruwaka nanani ende ndasingatarisira kuti zvichazopera maperere iwaya saka uyai panapa tell a friend kuti chikulia ndichadzoka online. A lot is happening right now in our teapot country and outside. Nyaya ripo inyaya yekuti mari zvaifamba sei takamboya tichiti mari dziri kubiwa manits vakomana havasi kusvitsa mari dziri kudyiwa manits and a lot of people were like no kulienti iwo unomunhu wekuti unongolauda unongosvikotaura zvese vamwe vakati zvina umbowo zvokutaura wai uri kuvati ningirikini kwazobuda mascreenshot tichasvika pamascreenshot ndikuexplainerai futi zvakaitika but for now regedzai timbonzwa Mr. zviri legendary zvacho inzwaka pane rimwe voice rekuti wega ukanzwaka oiwa unotonyazofila kuti panapa tasangana nemapolitician. Let it be clear kuti atimo murevolution to fight one another. Tiripo netsitsi nerudo kuti tigadzirise matambudziko edu atinawo vana veZimbabwe mangwana vazofarawo. Murikuona paripo ndozvandodira nyoka yemabhuno but rekedza tingoenda pane nyaya yaka1 ndoda kungoti ndinabhoza ndinoda kupedzera nguva toda kuti tingosvika pane nyaya yaka1 tingozivisana zvinhu zvakanyatsoitika chaizvo so that mangwana pamunoudzwa zvinhu musazoti ningirikini ndiori kutikanganisa vanza mwe wakadzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti uyo anorwara but nhasi ndiri kungofara because it's time for vindication. Handina kuvenga Saruwaka ndakazvitaura kahobho ende ndatogadzirisa apology yacho muchaiona ichazobuda manje but handaovenga Saruwaka but ndakangovenga zvinhu zvanga zvakuitika chete panani pana zvavanga vakuita kuna nyoka yemabhunu chete but the issue yanga isiri yekuti vanhu dividane kana kuti vanhu vanetsana vaite sei but yanga iri yekuti zvinhu zvifambe mafambiro esemarongerwe azvange zvakaitwa but terera zvakaitika panyaya yemari chazvo nyoka yemabhunu wacho achitaura because I understand kuti vamwe munotaka kuzviignora paanotaura motanga musina kuzvinzwa saka tova tazvidzosa futi toti ngatiteererei apa pataurwa apa kuti mupanzwe manje toita setori badra selawyer rakaiti fundraise mari saka mari yaifundraiswa kuti ipiwe lawyer iroro nekuti ranga risingabhadharwe rimwe lawyer iri ranga richibhadharwa nemumwe wobhuru wedu anga achitibatsira ndiye anga achitibatsira ndiye akandisevawo saka zvadaro mari yanga ichibhadharwa ndizvozvo ndinotenda vana veZimbabwe nekubatana kwenyu kuno kujeri vakomana vanga vachindiitira plani ndichiwana chikafu handidi kunyepa handina kubvira ndambonetseka ndandichiwana chikafu vakomana vangu vachiita zvangu vachiita ndichiwana chikafu asi pane zvakaitika zvisina kufamba zvakanaka panyaya dzemari zvakazokonzeresa kuti Gweta anova Sharini anova the reason why mari dzakafundraiswa asina kuzowana mugove wake mukusvika kuzonge Godwin since ndiye anga auya nelawyer nekunyara akapedzera akuzoenda achinotsvaga kuti abhadhara achidi saka ndo zvazosaka kuti tizoti no patasvika apa kuti hazvina kufamba zvakanaka regai tichimbotiwo story general story vamire varipo kuitira kana pane rubatsiro anoenda unotaura nevanhu zvinhu zvofamba zvakanaka. aiwa hamba panzwa maloya anobhadhara Saruwaka ana loya wakabhadhara Saruwaka azongogadzira mascreenshot enhema achitaura kuzoni aya maproof ndichiri neimwe Saruwaka kune tsamba yabuda yekuti ukasakumbira ruregerero papublic uri kusungwa kana kuti uchabva muSouth Africa uchimhanya ndo tsamba yabuda and I want kuti vanhu vakawanda vaone kwete kuti mozotanga kuti iwo uri kundidai so uri kutaura zvinhu zvakashata pamusoro pangu chinchi no man Saruwaka jeri rakagadzirirwa vanhu ende gadzirira kuripinda ukada kuita mafanis usatambe nemaloya aya uchidaro vanokunyudza mascreenshot akagadzirwa naSaruwaka I repeat again and again ndee fake aigadzira mascreenshot and I'm going to expose munhu akamugadzirira mascreenshot akadauramba achizvitaura ndichabva ndamutaura kuti
takazoskana tikaona nenhamba dzemunhu wacho aigadzirira mascreenshot iwayo. Munhu wacho, to those who are in South Africa, munhu wacho mukula. I understand. I think you guys, you know makula. Ndo akagadzira mascreenshot efake vachibatsira Saruwaka. It's very bad. Musashandisire vanhu advantage. Ndo zvandairamba ndichiti kwete izvozvo. Zvimwe zvese hatina kana maproblems, but isu toda kuti tigadzirise tikapfura nepa revolution, pamuita revolution togadzirisa poskwatanudzika tobva taenderera mberi toti chirova emission dzerevolution. Zvimwe zvese zvamunenge makuda kuita ndinenge ndiri 100% kukusupport, but this one munenge makuita kunge munoda kuti umwe wenyu anyure arambe ari mujeri, vanhu vachifandireza mari vopedzera moajikira mari dzacho modzidhakwa mangwana mozobuda makutaura kuti zvoni mari iyoyo yakadyiwa aiwa mimi kana makadyiwa mari musasatipe mari yacho motanga makuoresa vanhu moyo. Saka tsamba iri panapa Saruwaka apedza kunogadzira mascreenshot efake achiudza same lawyer ratotaura nyoka mabhunuta hapana kana lawyer rakabhadharwa kana 1 vakomana vaingotenga chikafu sadza nechichi ngoti peso edu adi tombokuona chichi vachingotenga chikafu chete ndo chinja vakashanda. Mari yese makakontributa muri yeZimbabwe yakatengwa chikafu chete ndo chakabenefitwa kuna nyoka yemabhunuku. So tsamba iri panapa yekuda kuti pasungiswe Saruwaka izvezvo maloya pakashata alright malahlela iri kuti we have become aware that you are circulating fraudulent proof of payment for advocate Cheryl Sojbek on various social media platforms. Please be advised that we are aware that such document is fraudulent and fabricated, as advocate Cheryl has not received any payment from you in relation to the Masiwa matter. Accordingly, we hereby demand that you immediately cease and desist from circulating any fraudulent proof of payment and from making false representations that you have made payment to advocate Cheryl Sojbek or engaged in any payment dealings with her. It is further noted that the funds you collected were not used towards payment to advocate Cheryl. Furthermore, you are directed to cease and desist from inciting, encouraging, or otherwise instigating third parties to harass, intimidate, or attack advocate Cheryl and Yugeshin Govenda, and to refrain from engaging in any defamatory or unlawful conduct against their reputation. Failure to comply with this demand may result in legal action being taken against you without further notice, including but not limited to claims for defamation, injunctive relief and damages. Saka munenya dzemunondingana unoona kutsemurwa nema case 2 kapangwa 1, and the next thing uchabuda wakutiza mu South Africa uchimanya. I'm telling you, and apa andisikuda kukunyeberai muchabuda muchimanya mu South Africa vakomana. Zveya zvedorora munenge muchitoda rinovava rere makazodzokera Zimbabwe amuzonoritenge because rinenge rakudhura, ende ikoko hakuna munenge makuzobatanidzira mari muchiita zvinhu izvozvo. It's very bad. Please, nyaya ingori simple panapa. I understand kuti maybe angononga Saruwaka asingazive kuti public apology kana chiinoitwa sei, yekuti munhu unobva wabuda uchitaura kuti muri Zimbabwe handina mari ndakabhadhara lawyer. Please ndiregerere, sorry Shari, sorry ningirikini, that's all. Zvema lawyer mamwe unongochinyema andozviziva kuti une vanhu vakawanda kuti unongochikutera mabalance kuti ukatomu explain uchimudza kuti ichi chiri kufekwa so anokurambira zvinhu zvaari kuona. I understand and I don't have any problem with vanhu vakadaro, but politics dzatave dzakungoda vanhu vakati vhurike, but and hatisisi chadi kuti tirambe vanhu vachingorwisana vachingonetsana zvinhu zvina basa. Nyaya ingori simple panapa, hapana rombodhimanda kuti dzosai mari itai kudai so. Chingobuda ungotaura kuti muri Zimbabwe nyaya ndigirikini advocate uyu handina mari yandakamupa. Sorry advocate ndigirikini, sorry malawyer, handina mari dzandakaita sei dzandakakupai. Vanhu veZimbabwe voziva. Ukaramba uchipusha zvimanhigirikini zvako izvozvo, bvunza vanhu vakarohwa nemanhigirikini chinonzi lawsuit kana uchichiziva. I'm telling you zvekuti kuti izvezvi vano I think unono researcher wega wa munhu mukuru. I don't have to remind you pane zvinhu zvakadaro because unofunga pamwe zvishande, but rambai muchiita, rambai muchibudisa ma screenshot enyu amuri kuita iwayo ekunyeba. Rambai zvenyu muchimabuditsa, uchazotaura kuti wakamasendera papi, achaska chero kana kuti ma screenshot iwayo anoskaniwa. So please
ini ndatopedza. Unozati kaona ndikutotaura kudai soka kana ukaona ndichikupa chenjedzo dzakadai soka, vanhu vane pfungwa dzinoshanda vanokudza kuti ndiri kuzviita out of love. Saka ndatopedza nemi. Zvimwe zvese zvamuchazoramba muchiita ikoko I don't know kuti munenge muchiri kunyatsotembei. Uyu advocate azviramba, nyoka yemabhunu acho azviramba. Pane imwe evidence here yamuchiri kuda mhuri yeZimbabwe? Pane zvimwe here zvamuri kuda kuti ndikuratidzei? Ndakuzokuratidzai. I don't know kuratidzai. Anyway, before I waste much of your time guys, to those who are in South Africa, you should not register a company for FNB business account. That is Bata Education Research yana mkoma owen wanu register a company for FNB business account uri kwa uri koko. So zvinhu unofanira kungoita chete iwewe zviri simple, kungotora namba dzavo. Passport yako iyo ndio inoshandiswa chete. Haufanira kutomboenda kwavari, unongotora nawo panamba dzavo votokuudza zvekuita. Wotovhurwa FNB business account, company registration. Zvatopera. Wakutorarama mulakalaka, watone bank account, wakutoita zvelife yako. Saswera uchivharirwa unza una bank account nomwe munhu akakutangira kupinda muSouth Africa ndakaivhurirwa otanga kukuganzira. Bata owen wewe zvokuti wana permit inyaya dzekudhara, owen anokwanisa kukupedzera sport ka1. Saka garai mambata namba dzandatoisa pa screen idzo munobatsira.